pane mukaha wekuti nanhasi uno ndo hwaisa urombo kuvanhu. Hapana lingi pakati pematambudziko evanhu nevari kufanirwa kugadzirisa, nekuti vari kugadzirisa ndo vataka entrusta kuti vaite run the national affairs as far as the transactions of the nation are concerned. But we have diverted the route today. We have got the national transactions which are being done in the individual pockets to empower the few. Vakasimudzirwa nesimba revhu reZimbabwe ndo vaakuda kutora Zimbabwe yacho kuisa muhomwe. Imi vanhu masara mega ndo hondo yatakatarisana nayo. They have got guns into their exposure. They have got courts into their exposure. They have got police into their exposure. They've got also the army into their exposure. They've got the CIO into their exposure. Military intelligence into their exposure. Everything favors them. They are the masters. But the same applies. Chero vacho vari kunzi ndo vari kushanda kumapazi andiri kutaura. The master servant relationship is working. That is why makaona kuti Colonel vese nema brigadier vakafora vakapiwa dzimotokari nemari. Asienda unoona vari kumabharaki vakapfeka uniform ine mamvemve. Mwedzi ukapera opiwa $270 yake oenda kunotengera mhuri macabbage odya. The master servant relationship same applies kupolice. Ndizvo zvakare chese chiri kuitika chichicreata mukaha pakati pevarombo nevapfumi. Nyika iri kuitwa further divided. Goes to my church vakagara pasi avanei nekubenefita, asi anenge achinzi ndiye bishopi mutungamiriri wekereke anenge achinogara kuhigh table nevakuru. Imi moudzwa kunzi apikisa bhiri number 3 anofa. Ndo zvamunenge maakuudzwa namadzibaba vanokutungamirirai. Ndo zvinongoitika zvakare kwamutendi. Vanenge vachingoudzwa zvakare kuti kana mutungamiriri achisarudzwa achidzingwa basa neparliament, anotadza nei mutungamiriri kuti aselektwe neparliament? Kuudza imi makagara mumabhenji kuti tambirai zvauya nevakuru. Welcome to Zim One, a platform where every voice matters and every idea counts. This is a space dedicated to nation building, shaped by the thoughts, hopes, and lived experiences of the people of Zimbabwe. From the streets to the classrooms, from farms to factories, from elders to the youth, we bring together brilliant points from different gatherings of citizens across our nation. These are conversations rooted in reality, driven by patriotism, and guided by the belief that Zimbabwe's future is built by its people. Here, we listen, we reflect, and we share ideas that inspire unity, progress, and sustainable development. This channel is not about politics alone. It is about solutions. Not about division, but about collective responsibility. Join us as Zimbabweans from all walks of life contribute insights that strengthen our communities, uplift our nation, and shape the Zimbabwe we all want to see. This is our voice. This is our vision. This is nation building together. Kumashure makambenge muchivaona vamutendi vachipuhwa 1 million navachivhayo sechipo nemotokari sechipo, empowered to be the master so that vanogona kutonga ma-servants avo. This is the trajectory of our political drive. Master-servant relationship. Kana muri muwadi, machairperson ndo ma-masters enyu. Anokuudza kuti kana iwe ukasateerera zviri pano tinokurova.
nekuda kwokuti it's a master servant. You are organized to be ruled. Mukabva ikoko moenda kumavillage, mukuru anenge atambira mota kudhara, chief anokutaurirai kuti kana ukangova kupikisa muno auchagari munyika yangu. Master servant. The reason ndichitaura mashoko aya hakusi kuda kupesanisa vanhu. Isu tiri kuda kuvaka nyika nenzira chaiyo because there is grace to do that. That is why mchiona kuti mweya yedu inotambira messages akadai. Up until today, we have got the lack of separation of power. Zimbabwe needs a healing. Nyika yedu inoda kurapwa nekuti iri kurwara. Vamwe hatina kungodedzwa kuti tiuye pano tigozotanga kugadzira chinhu chinoita kuti munyika muite commotion. We are here to speak the word of healing. We are here to speak the word of reconciliation. We are here to speak the word which is going to make sure that we put the unit of purpose to the people and heal the separation iri pakati pevanhu. The lack of separation of powers today. Ndo imwe dambudziko ratinoda kugadzirisa. Nhasi uno ukabvunza mwana kuti chinonzi hurumende chii, anokudaira kuti hurumende is ZANU-PF. Nekuti our people are full of ignorance. Hurumende haisi ZANU-PF. Hurumende ihurumende. ZANU-PF is ZANU-PF. The government is not ZANU-PF. The reason why tine matambudziko ari kuti kana dambudziko reZANU-PF rikaita kuZANU-PF rinonobata hurumende inyaya yekuti hapana separation of power. This is the high time yatiri kuda varume chaivo vari kuziva vanomira kuti vagozotaurira ZANU-PF kuti aiwa, you are not the government. ZANU-PF musangano unoti kana nguva ichinge yapera unotsvaga mandate kuvanhu yekuti itungamirire yoita form part yehurumende inotonga vanhu. Vanhu havafanirwe kutongwa neZANU-PF. Vanhu havafanirwe kutongwa nehurumende. Hurumende must comprise of the inclusivity of everyone who is progressive. But hakuna separation of power to such a point yekuti tinotoita vanhu vakafanana nana baba Kristu Mutsvangwa vanotanga kutaura kuti we are the army, we are the government, we are the police, we are the CIO. The problems of Zimbabwe. Iye zvino tichitaura kudai tinenge takagarwa. Mhepo yasimuka muZimbabwe haina achagona kuimisa. Nekuti varidzi vayo nyika ndo vauya kuzoburuka, kuzoigadzirisa. ZANU-PF is not the government. We are going to make sure that we revive the spirit of patriotism to the people. Saka mukaona vana Chivhayo vosimuka vachiita zvese zvavari kuita izvi, nezvamuri kuona vana baba Kudata Gwirei, unfortunately dai mweya wokuurayana ukasakura nekuda kwekuti Zimbabwe haina munhu achaisa muhomwe. Mapfupa evanhu vakafa vachifira Zimbabwe haana kugona kupiwa justice. Zvese zvakuchiitika izvi, it is the wrath yakusimuka to revenge and reclaim. The dignity yaitsvagwa pakurwa hondo haina kuwanikwa. Izvozvo zvega zvakatokwana. So starting from here tichenda kumberi,
Takataura zvese zvataifanirwa kutaura tapedza. I am going to tell you, muri yeZimbabwe, this is an official announcement which I'm making. We are now going to start looking forward kuti tinzwe voice renyu vana veZimbabwe, nekuti we are going to set a commission. Kutanga izvezvi tichenda kumberi. We are not going to do it Nicodemously, but tichatanga kuisa ma-avenues ekuti mutange kutaura imi semhuri yeZimbabwe. We are going to set a commission of reconciliation ichaita run ma-affairs enyika towards the healing of the nation. I'm going to come ndichikupai zvakanyanya pamusoro pezvandiri kutaura, but nhasi ndoda kukusiyai nemashoko ekuti taakuisa commission ichaita comprise of the people of integrity kubva kumasvondo kuenda kupolitics, mapazi ese ari muZimbabwe. Kana tikasadaro, we are heading for the bloodshed. But parakadeuka rakakwana. Nyika iyi ichafanirwa kugadzirwa. And we go back. As ZANU-PF is dying a natural death due to the nature call. Batai mashoko angu, ini zita rangu ndinoitwa General Stole, mwana wekuManicaland. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Musakangana kubatanidza nyika. Rambai muchidanana semhuri.